Mabhegi ndeekudi kudi kurumidza kutai mabhegi semumota titute mabhegi kuita ndatisei mabhegi mumota amai muri kuti ikwe chale ndisire mabhegi angu mumota muri kuenda kupiko ndikuenda kupi chii handichada zvepano inini handichada zvepano kana dai zvikadini iwo chare wandishungurudza nguva yareba ini wazvinzwa vakadzi haubviri kubvira kwese uko kwaningirikinuko tora tuchemberi twako zvifira makaradhi yevarungu yechino vanhu vomuraini chaivo chaivo inini handichada iwewe uchirembedza maziso kudaro izvi wakatodhakwa so uda kundisungisa ini moda kundisungisa nekudhakwa metoriro kukuta nekunwa ndichinzi ndo basa andinoitawo inini saka inini amfedhapo hapana kwamunoenda imi ndokwamukaringedze mabhegi dzosera mumba amai zvamunoita sei kwenyu ndisire mabhegi sabajedu bate chalo Sare mgarike inda kwenda kwanzadi dzangu kuchando paro inani simbozvisa zvikuita ikwe bata zura maitaura kuti yazvati yakusekurupisa sekurupisa vaitondwa musi muchidai handidi kanti already such nonsense ndipe chikorobo bvise chine ndipe chikorobo iwe pukuta dhasi mabhegi angu hamungaendi muchina makadaro chenjera chinhu chine haukuna chine here papa kwanga achinza rugeza mota ndiya ndiye kwati